Hello and welcome to Sly Media TV, and I'm your host Lizzie. Nastil kuno ku high fields tatirega timboshanyira zvakare prophet vambotitsanangurira sezvo mwedzi wapera sekuziva kwenyu kuti tinge tinavo pachirongwa practical Christianity conversation. Nhasi ndinavo prophet Madungwe, ndadzoka zvakare kuno kumba kwavo kuti vatitsanangurire kuti mwedzi uno zvakafamba sei. Ndambonzwa nyaya dzakati wandei maprofets hanzi iwo muZimbabwe hakuna mafake prophets, kune zvakare vakambowina chimuti mwedzi wakapera. Nhasi taona kuti kune vamwe vakastrive kuti aiwa vakashanda mwedzi uno. Nhasi prophet vauya kuti vatiudze kuti ndanani. Zvimwe zvacho muchazoda henyu kubvunza, ndinoziva kuti muchava nemibvunzo yakawanda but vachaipindura yese. Prophet, welcome to the show. Thank you very much for inviting us, giving us the time to explain the mysteries. Aiwa Mwari vakati chimbo tirikuzoti mwedzi uno kunenge kune zvakati wandei. Nyaya dzacho dzakawandisa, saka let us go one by one so that we can explain kuti iyi kura zvakati because kangoti Mwari vakati kudi dzakawandisa. They are many. Zvavana pane imwe tachitotaura nhasi naMwari makuseni, that was 8 a.m. about kuti sei vanhu vari kuti Mwari havasi kutaura nevanhu vese. Mwari vakati no, inini handitauri nemunhu wese, ndinotaura ne only one ndida kuti ape message yemunhu wese, then vamwe vese ndinokuisirai masituations like sezvandakaita Jona kuti the wind came anditeka, but after the wind zvakapa direction yekuti Jona chienda kwakati. Saka vamwe vese vanopiwa madirections nemasituations obva vaenda sewacho pavaroda kuenda. So that was the message yatachitaura. Saka mamessages acho akawandisa, but ngatibatei main one atiri kuda acho atinawo. Ngatichage neyekuti hanzi fake prophets are not in Zimbabwe. Aripi mafake prophets acho? Alright, during the eye to eye with God, Prophet Madungwe with God, and it not face to face as Moses, Deuteronomy chapter 34 verse 10. You know, Moses knew God face to face. You know, face to face, no face ne face, and then knows eye to eye, and even Jacob, Genesis chapter 32 verse 30, and it he saw God face to face. So not face to face, but Prophet Madungwe it was eye to eye, and it face to face, go to face to face, but eye to eye go to very close. Saka zvinhu zvatiri kutaura hakusi kuti ndezvekufungidzira kana kuti ndezvekudi, zvinhu zveeye to eye uchinyatsobvunza bhozi zvinhu zvaindinetsa machinibvunza mbudzi yakawanda inini handiwanzi kupindura kana Mwari vasati vandipa maanswers. So nhasi ndadzoka nemaanswers ekuti what the Lord has said during the eye and eye encounter with the prophet, chii chakataurwa naMwari panyaya dzakawandisa. So pakanzi maprophets, hapana unzi muZimbabwe hamuna maprophets, pakanzi tichimeasure the percentage rate, anditika Zimbabwe inopfuura half, which is 50%, anditika ma-true prophets panakashedzwa naMwari. Saka nyika ikadaro yakunzi kana yapfuura 50% kureva kuti malesser prophets kana ari mashoma, kureva kuti yakunzi nyika iri highly influenced by the true prophets of God. Saka hainyanyi kutarisirwa zvema-fake prophets, anditika. Then pane nyika dzakataurwa Nigeria, South Africa, America, Ghana, anditika. Nyika idzodzo dzakameasure again, pakaonekwa kuti ma-false prophets ari kupfuura more than 50%, ma-true prophets ari kuwanika ari mashoma, anditika. Saka tiri kuti with that diagram or the information yema-measurements, anditika, kureva kuti muZimbabwe so many are true prophets of God in Zimbabwe, anditika, but hapazoshaikiwo one or two, but kureva kuti saka tichibata that ratio it's more than 15 kunenge iri 90%. Saka kureva kuti muZimbabwe hamusimi kutombonyanya kutarisa ma-false prophets because it's rare kuti mawane because ne-30 percentage, but ku South Africa, Nigeria, Ghana ikoko it's easily because ikoko vari more than 50% ma-false prophets, then ma-true prophets are less 50%. Saka that was the measurement of heaven kucalculate kwayaita. Saka vana havazonzwisisi, hatisi kuti hamuna varimo, but kuti vashoma, anditika because it's a holy land. So the holy land haiti ma-false prophets akawanda kudarika machi hazviite because zvakafanira original man haingabvi yadarikwa ne-fake man, handiti hazviiti. Original man inowanda kudarika anditika. Saka muZimbabwe as a holy land hazviiti kuti ma-false prophets awande kudarika the true prophets. Saka ndo the measurement yakashandiswa naMwari. So I think that this is explained better.
mungakwanise kunyatsotsanangurira vatariri vedu nevateereri kuti ndevapi vakadomwa kunzi these are true prophets of God and these are fake, because tinozoti panhaurana makaita eye to eye mainyatsodonongodza, maisangoti kune matrue kune mafalse, mainyatsotaurirana kuti this one mungakwanise kuvapa here manames acho? Alright, so toona kuti this one yakazvimirira ika, it's another topic yakadiscusswa tichitaura pamusoro peZimbabwe ma-true prophets and ma-false prophets, ndobva yapera yakadaro. So yamakubvunza futi it's another issue yakataurwa during the eye to eye with God kuti alright, ma-servants of God mamwe acho ndeapi muZimbabwe handitika akataurwa naMwari handitika. So tine ma-names akabuda this month, so tine vamwe vanhu futi zveva kudzokera ku-last month vari kufungidzira kuti vanhu vakabuda ve-last month nevabuda ve-this month sevamwe vapia sevamwe zvazodia handitika. Regai ndiclarify, the-last month that was ma-awards handitika, ma-awards ekuti akatungamira kuma-prophets ndeani handitika, haana kunzi ndema-prophets kana kuti ndema-true prophets kana kuti yakangonzi vaprofita vakakwanisa kushanda zvakanaka handitika muZimbabwe. So yeko zvino futi yasiyana iyi yanda kuchitaura yanda kuexplain handitika, inonzi ma-servants of God handitika. So mazita akataura bhozi ndakabvunza ma-big names ese emuZimbabwe. I only asked ma-big names ane vanhu ane potential yekuti ukafollowa munhu iyeye you go to yao handitika. So ndo vanhu vandakabvunza handitika, vane vanhu vakawanda handitika, noti munhu ane munhu wana ari pasi pemuti ndobvunza munhu akadaro, aiwa atibvunza vanhu vakadaro during eye to eye, tinobvunza nyaya dziri very important. So takabvunza vanhu vane ma-congregation vane ma-followers vane impact to the Christianity of Zimbabwe handitika, ndo vatakabvunza ivavo handitika, tichibvisa maposina kuti uyu ari true here, uyu ari false here, uyu ari chii handitika. So vese takaitwa answer the eye to eye. Tonzi eye to eye korati nemchinyatsotaura nyatsobvunza kuti apa ndoda kunzwisisa Mwari kuti Mwari zviri munhu uyu munhu waMwari, because vanhu vazhinji vanondibvunza prophet Magai ndo munhu waMwari, prophet Magai munhu waMwari, asi anambobvunza munhu wepasi pemuti. Saka there is no need for me to come back with that person ndichikuudzai nezvake, because hamumuzivi even iye munhu hamunei naye handitika. So ma-prophets pakataurwa ma-prophets of God, wokutanga akatanga kutaurwa ndini prophet Madungwe, tikabvunza kanzi tikati ko prophet Madungwe kanzi a true prophet of God, ndindakakushedzai ndindakakuordainai to be a prophet of God handitika. Tikapinda prophet Magai kanzi ndindakaordaina to be a prophet of God zvakare handitika. Tikapinda prophet Makandiwa weUFI handitika kanzi ndindakaordaina futi to be a prophet of God, havana kuzviisa kana kuisa ni another kingdom of darkness kana anything, vakaiswa naMwari handitika. Tikapinda even prophet Freddy vakaita munana manje handitika, ndakambotaura nyaya yavo yemunana akamboikomendawo zvangu handitika. Tikabvunza futi kukanzi naMwari is a true prophet of God, vakaiswa naMwari handitika. Tikabvunzawo prophet Java Passion handitika kanzi vakaiswa futi naMwari. Ndikati alright, it's okay, now let me go back kunyika yeZimbabwe ndichinovaudza kuti vaya vanosibvunza kuti Makandiwa munhu waMwari, munhu waMwari, Magai munhu waMwari, munhu waMwari, Java munhu waMwari here, munhu waMwari handitika, Freddy munhu waMwari here, ndo ma-prophets atakakwanisa. Pane umwe asarerera pane vakaiswa pa-profile picture redu, unokwanisa kutaura, but ndo ma-prophets atakakwanisa kuti, but let me cross check, but I think you bet angel zvakare futi I think ndo munhu angasara chete the prophet handitika. Sezvo ndataura ndakabvunza ma-major prophets, but chirega ndichiexplaina kuti kana vachinzi ma-true prophets of God or vakashedzwa naMwari zviri kumborevei handitika. Vafundisi vanoshedzwa naMwari, musatanist anoordained by the devil handitika. So vafundisi vakaitwa ordained by God direct handitika, but mabasa avanoita mamwe acho haanzi vaitwa pushed by God. Sezvoita Adam akaiswa mugadheni reEden handitika, akanzigara naEve, but zvakazoiswa mugadheni reEve akafurirwa naSatani ichiva nyoka, it was not God handitika. Satani ndiye akauya through Eve akamubata akamuti. Saka tine vanhu kuti even among vataura ipapo unoona kuti umwe wacho anoparidza zvemari handitika, umwe wacho anoita zvemafaro, umwe wacho anoita zvezvakati handitika. God distanced himself from the works handitika. Vakati bhozi Mwari kana vachiita sezvakaiti Adam atadza, Mwari vakamusiya, bhozi pane inonzi free will of choice handitika. Adam akasiyiwa achitadza handitika, atadza kudaro Mwari havana chavakataura, but zvava kuwesi kuti vapfeka mashizha yaichi emiti handitika achioma everyday. Mwari ndobva vakati aiwa zvina kunaka kuti ndichisiya muranda wangu Adam, ndobva vasvika vakamupa cloth yakagadzirwa nedehwe remhuka handitika kuti vachisolve the problem handitika. Even tinoona there is a prophet in the Bible anonzi Balaam handitika, aida kutokesa vana veIsrael, vana Moses. Mwari vakamusiya, he was a true prophet of God. Even the book of Revelation handitika inozotaura ichiti iwo Balaam zvakati zvakati paita waida mari waidi, izvo zvanga zvava zvake, yakunzi abuse of power handitika. Zvinozoitwa nemuzvava
pava nemunhu anoita musatanista nditika Satan haana munhu akasika nditika but munhu akasikwa naMwari munhu wese chipo chakasikwa naMwari but azoya panyika anosarudza zvoda toda kusevha Satan unotengesa mweya wake uzodiya nditika and izvozvo God is not responsible for that nditika yava choice yako saka even nevafundisi vese vatanema kuti vakashedzwa naMwari nditika havanzi false prophets they are true prophets but zvimwe zvavanozoita zviri kuti Mwari vari kuzvida kana kuti vari kuzvitendera sezvakaita Balaam akatoenda achitotsvakawo mari he was after money paida kunokesa vana veIsraeri pakazotaura dhongi reya munoti akarova dhongi rezvazvitaura kuti ko uri kundinetsereya nditika Mwari ndo pakazosvika because he was now forcing after so he was after money nditika so pamazita atataura Mwari kana kuva after money nditika but hazvichamwiti kuti haasisiri muranda waMwari even Balaam atodaro ane zvaitoitawo zvisinei naMwari anditi zvikunotsvaka mari popaipa Mwari even akatokumbira Mwari akamti alright chienda because uri kuda kutsvaka mari handingakukwanisi kukurambidza nditika because uri kuda mari anditika sometimes saka vafundisi vanozonzwa kuti abatwa nemukadzi wemunhu anditika hazvitarevi kuti haachanzi asi munhu waMwari nokuti abatwa nemukadzi wemunhu anditika even David anditika angari chosen by God anditika but akatora mukadzi wemunhu anditika saka toti he was not chosen by God because akatora mukadzi wemunhu here no anditika he was chosen by God because Mwari vakamuisa ndovakati ndachoose David my servant to be the king of Israel ndo zvatiri kutaura these people even David aingonzi a king chosen by God anditika saka these prophets vandataura vese they are chosen but kuzofambawo kwavo zvimwe vanowedzera nditi hatirambe nditika zvimwe vanhu vakuitawo zvimwe anonzi mapersonal interest nditika sezvakaita Judas aitofamba naJesu nditika panotumwa paipa the sending of the 12 nditika akatono commission of the 12 nditika akatonoparidza vairwara vaipora vaitodiya nditika but Judas yanga iri mbavha nditika haana kusiya umbavha hwake hwekunyika akauya nahwo kuchechi futi akaramba saka tine zvimwe zvoti even vafundisi vanogona kuzozochinzi abatwa nemukadzi wemunhu nditika we are not responsible even God is not responsible nezvandaita inini nditika chero vakandishedza kuti kuva muranda wavo ndikabatwa nemukadzi wemunhu hazviri kuti ndatumwa naMwari sezvakaitwa naDavid anditika that's why David repented anditika saka sometimes ukazonzwa dzimwe nyaya dzavari kuitawo usazoti but Mwari ari kunzi prophet Java vakashedzwa naMwari wani kwari kunzi prophet makanda vakashedzwa Mwari but sei vadai aiwa we are not saying kana munhu ashedzwa naMwari haana anything chachaita chisiri bad anditika he can mix anditika but achisevha Mwari anditika sezvaita Balaam aitotaura naMwari direct kutora tichienda Mwari vandova even David ndiye akavaka chechi kwete kuti that was the plan of God so tine zvimwe zvokuti munhu akanotaura ndaita zvakati muchechi kanditika but hazvirevi kuti zvaari kudaro anditika munhu iyeye Mwari anditika ndo vari kumubvumidza ndiye ari kuita ega at a personal level anditika saka zvavanozoitawo zvimwe zvacho God is not responsible even prophet Madungwe is not responsible anditika inenge yava kunzi ndiye ari kuda ega munhu anditika we are not responsible for that saka ndofunga ndanyatso-clarify kuti prophet Makandiyo is chosen by God is a true prophet of God vese vandataura vana prophet Magaya prophet Fred vana prophet Java vana prophet then let me clarify another issue inozonzi nevanhu alright why prophet Fred vapinda why prophet Java vapinda zvakare anditika let me explain much kuti zviri kumborevei toona kuti last month patakabudisa ma-awards edu anditika prophet Java havana kupinda prophet Fred havana kupinda akapinda ndi prophet Magaya prophet Makandiyo anditika nababa Guti why baguti vazobuda iko zvino ayo anga ari ma-awards ekuti vafundisi vakashanda sei anditika aya tainyaya yekubvunza nyaya dzemaprofets kuti vanhu vari kuti mafalse kana mafake anditika saka ndosaka vapinda vana prophet ende ma-awards anongopinda vanhu 3 kana 4 chete sezvinongoitawo kupa kumanya pane silver bronze and brass anditika negold anditika silver brass negold anditika chero mukamanya muri 100 anditika hazviri kuti vamwe vese vanobudisa hatina kuti ndovafundisi chete tikangoti vakahwina 3 andika mozona paipa anonzoda kupa vanhu pane awina gold brass nesilver anditika hazviri kuti ndo vanhu vamhanya chete anditika asi kuti vamwe vese vasina kubuda havasi vafundisa anditika hatisi kuti even vana prophet Fred vanga vasimo vanga varimo anditika but vakaenda pa3 ndo vakabuda vana prophet Magaya prophet Madungwe prophet Makandiyo anditika ndo vakaenda pa3 but hatina kuti vamwe vese vasina kubuda havasi vafundisi anditika but havana kukwanisa kupinda anditika saka aya akatosiyana neaya aingobvunza mabig names ane mafollowers vana prophet Angel even prophet Angels havana kupinda anditika saka taingobvunza kuti alright kune vanhu vari kufoliwa nevanhu vakawanda chimbotiudzai kuti vafundisire ndivo kwashedza because vanhu vanowanza kubvunza prophet Makandiyo munhu waMwari here prophet Magaya munhu waMwari here that's why tikanoita eye to eye tinyatsowana clarification from his horse mouth from God direct anditika kuti Mwari vari kumboti kudii pamusoro pevaprofita vari muZimbabwe ina handikomendi chinhu kana Mwari vasati vandiudza saka this is the message of God anditika I am not here to please any church or to kutsvaka
followers kana inini I do zvikudiwa naMwari ndo zvandakaudzwa naMwari. That's final. If you want to receive it, you receive it. If you do not want, andine nazvo, I do not force people to believe me. Ndiri kuudzai zvakataurwa naMwari. Moses akaine mutemo during face to face yake naMwari akati ndo zvataurwa naMwari. Takatarisa pane vari kubvunza kuti ivo pamakaenda kuna Mwari muchitaura nyaya dzemaprofeti makambotisvitsirwa here nyaya yekutibvunzira kuti munana wakaitwa naprofeti Tifred munana wakabva kuna Mwari here kana kuti ndezvimwe zvezvo zvamambotaura kuti maprofeti ane zvimwe zvavanenge vakuitawo pasaiti. Alright, sezvandataura ndikati maworks sometimes God distance himself andidika. Isusu takabvunza nyaya yekuti true prophets andidika. Because tikadausira isusu naMwari atizodiscuss zvima minor issues kuti saka uyu chakaita nezuro ajike aiwa tinodiscuss nyaya dziri very important. Chatakabvunza nyaya yekuti is a true prophet because is a true prophet of God. Zvimabasa ake hatina kuzozvi kwakangonzi mamwe mabasa I distance myself naMwari chete ndo zvakapindura Mwari. Hatina kuzoita into details kuti munana wakati izvo zvasara for you to judge. Tinokupa inonzi discernment spirit andidika kungoti zvakati nezvakati kuti how do you judge a miracle. Ndofunga ndakamboitaura nyaya yekuti a miracle inojudgwa through the discernment kutonza kuti uyu munane here kana kuti it's a staged miracle andidika ndo zvatikwanisa kutaura but hatizopindi into details zvemabasa emunhu aiwa izvo hatinei nazvo. Takabvunza nyaya yekuti is a true prophet here ndo chinhu chinodiwa ichocho. Yes, is a true prophet of God. Pana ari kubvunza panapa hanzi prophet pakaiswa Java apo makanga mabva kudenga here kana kuti makanga musati maenda. Alright, Prophet Java ndakavasangana navo I think pakati pemwedzi andidika. They contacted me tikaenda tikaita interview. Sezvandongoita semiswa andidika. I come toita interview andidika. Munhu wese andishedza for interview. I go. Even munhu asiri wechurch andidika I go andidika vaimba vanondibata mabara ari kandibata tikaendoza even album ravo andidika vana Sekalas tikaendoza birthdays avo andidika vana Japraise last tikaendoza even vana Meda dzedze pavideo yacho tiripo andidika even zvisinei naMwari because it's evangelism ticket andidika as long ndangobuda muchurch mangu yakutonzi it's evangelism ticket andidika. Vamwe vanogona kuti why but after meeting Java then appear futi pa this one andidika hapana chakamboipa andidika yes munhu wese anondicontact inini then go for the interview haina basa andidika go ive chero munhu achiita zvechi hazvina basa because it's interview andidika go ive ndiri kubuda muchechi andidika jesu ndosaka maona aipinda muroad aenda even kunoparidza kuna na Zacchaeus the tax collector andidika why because it's evangelism uri kuenda kunzvimbo even isinei naMwari and that's evangelism and even when God called him ndakatanga kupadzira mubhawa kumahospitals kumaji. So Java akangondishedza then I went for the interview vachibvunza zvavaita kuti Mwari vanoita sex here ndikavapindura kuti no Mwari havaiti sex andika vakati but maangels naMwari akafanana. Tinoona Jude panonzi mamwe maangels akazorara nevanhu panyika ndikati aiwa Mwari kana vari panyika havafi vaabuse the power only maangels here akaabuse and ndokubva asungwa but hakuchisina zvinhu zvakadaro hakuna that incident yakazoitika ndikatsanangura. Saka hapana bias yekuti after meeting the prophet zvinhu zvokungoti even zvakatoita kuti Mwari vatisanganise before because but takazomita with God kuma20s after ndotomita the prophet Java andidika but zviri kuitika ndezvekuti zvinenge zvakogara zviripo andidika zvavanoti nhasi munoziva problem yevanhu vatema zvavanoti nhasi inini andidika handiti makandodana naprofeti Java paya ndobva ndatenga ndege nhasi andidika munagona kuti ndakapiwa mari naprofeti Java yekutenga ndege andidika because ndangomitawo Java ane mari yese hatiramba andidika is a businessman andidika munobva kuti saka akapiwa ndege naJava andidika zvavanoti nhasi mufamily munhu ofa andidika iwo mangwana womuka watenga mota andidika kana kuti zibusiness rako ratokura vanobva vatoti but why munhu yangofa. It's a season andidika yanga iri season yekuti I have to meet this and zvinoitika ndezvokuti zvinhu zvese zvinoitwa maprograms angu anoitwa ordained by God. Hakuna munhu anouya kwandiri ukaona even Japraise auya kwandiri zvinenge zvaitwa approved kuti now go there unombotaura nethat team and zvakandibatsira because I met those guys. I've learned a lot because I was a hardcore prophet wekuti ndandiri prophet wekuti ndaisagamuchira vanhu vese nezvavari ndidika. So meeting even vaimbi even ndakovanzwisisa I can preach better to them andidika because ndinazva panakandi kwababa rari kualbum launch yavo tikatovata ndidika havasi maChristians ati tiri kuenda in the ticket of evangelism tichivanzwisisawo so that kachivaparidzira tivanzwisisa tupa because ndaingoenda ngoti vari zvivi zvamuri kutoita zvavo musi kuenda kudenga hatiparidzi tichidaro Jesu haana kutuka vanhu vanzwisise kuti why vari kudaro andidika. So tikaenda kuna baba Harare hazvisi zvechechi but tichiita evangelism tichiono tivanzwisisa
tinonzwisisa so that we can understand each other. Ndikazi zvinonzi napo ndikaenda to the Romans I became the Roman, ndikaenda kuma Jews I became the Jew, so that you understand them. Just so Jesu akatanga kuparidza at the age of 30 years, but Jesu tonati akatanga patikofeza anga kuti ukwanisa kudefeata munhu wese akunda aikwanisa kumira naJesu achiparidza, but haana kuramba achingoti inini ndakufanira kuparidza. Nditika akamirira nguva achinzwisisa Israel, achiunderstanda vanhu kusvika pa 30 years ndobva azotumwa akunzwisisa masystems eimomo. Anditika haana kungoti even Daniel akatanga ararama mupalasi yeIsrael ndokunzwisisa zvemupalasi ndobva azonorarama mupalasi yekubhabhiloni. So Mwari vanotanga vambokuisa muexperience yacho, anditika, so that you can preach to sinners. So ndinomita munhu wese whether Java, vana baba Harare, vanani. Ndikanzwa munhu pandakamita even Peter Moyo kanzi evelami komanda makutovhiringwa evelami yava kwa utakataka express aiwa it's evangelism ticket I meet because Mwari vanoda munhu wese, tiri kumita nemunhu wese, so that hapana chinopa excuse pamberi paMwari kuti handina mufundisi asina kusvika kwandina. Nditika mukatasa pane yapita ndikatobisa kavidhio keke pamastatus ake ndichi ndaitaura kuti I was in heaven ndichidi kurati we are spreading the gospel. Saka hazvina basa kuti I met Prophet Java then pavazoapia apo, it's zvinenge ndo zvakatoti kuti ndinotanga ndavamita so that Mwari kavazotaura this message ndechinzwisisa, because deka Mwari vangoni va message ndisinambo understand, because I had time with Prophet Java tikatomboenda for lunch tikatombozoita mavideos we spend the whole day together ndika speaking to each other ndikanzwisisa kuti why even the way yavari kuoperate yavari kudaimva ndazobvunza even Mwari vakati yes I call people different, because mese ndikakushedzai muchingoparita kuti muri kuya kudenga hakuna zvinozogowa even vanhu havafollow. So baguta vanoparidza the way yavo, Prophet Magai anoparidza the way yavo, Prophet Makana anoparidza the way yavo, Prophet Madungwe the way yavo. Anditika but chiri kudiwa tese sezvinotaurwa napo kuti vamwe vanoparidza neshungu, vamwe vanoparidza nehasha, vamwe vanoparidza nechii. Anditika vanhu tinoparidza zvakasiyana, umwe anoparidza neshungu. Anditika so mushumiro kuti anenge achitokutukai. Anditika hapana chakamboipa as long achisvitsa message yaMwari, chero ati akutukai chero neshungu chero nechii. Anditika chiridiwa message yasvika, that's why so ndakuvanzwisisa, that's why ndakamita Prophet Java so that panozouya message I understand munhu wandirinyora, because obviously yakangouya before meeting ndakaona kuti no Mwari. Anditika but at least ndakunzwisa munhu kuti aiwa no ndonzira yakashedzwa naMwari ngayaparidze nenzira iyoyo vanhu vachitotendeuka. Anditika Okay. Chakatarisa pane nyaya iyo mufundisi yekuti iyo soja love najinimbi kudenga vana kunyatsopinda zvakanaka vakazongopiwa lower grace yakanyatsofamba senyaya iri pa automatic heaven end yekuti bvisai mota here vakafeila kuita izvozvo here chii chakanyatsoitika? Alright, patava manje ndo inonzi nyaya yaubesa. Let me explain. I need vana vadiki vambonorara. Anditika panonzi napo takuda vanhu vamachuwa vanodya mabhonzo pazvinhu zvemweya, noti vana vadiki vanomwa mikaka. Anditika vanhu vasinganzwisisi zvinhu zveheaven, zvinhu zvespiritual, please chimbonorarai. Anditika takuda vanhu vakuru vanoziva zvinhu zvemweya. Anditika takati 2017 Jimimbi failed, tikazoti pakazoshaya futi soja love failed for heaven. Anditika vakatadza enda kudenga they qualified for hell. Anditika but Prophet Madungwe now comes back vakuti they've qualified for heaven. Does God of confusion? No, God is not of confusion. It's not the Bible. The Bible contradicts itself. No, it does not contradict itself. Even Prophet Madungwe does not contradict himself. Alright. Pavakafamba varume they failed to qualify for heaven. Anditika vakaenda kuhell. Anditika Jimimbi na soja love. Anditika then but during eye to eye with God, Anditika Prophet Madungwe asked one question to God. Ndikati God, you send me to preach to the people so that they are saved from entering into hell. Anditika but now munhu akanditeerera anobva apinda heaven. Anditika saka even chiro afa, can I not have that power to save him from hell to heaven? Because panyika munhu akamira kuti hell and heaven. Anditika ndikamuparidzira akanditenda inini ndamuseva hell ndindamuseva. Anditika because ndindaisa effort. Can I not put another effort to save these two guys dzandakambopa profesa yenyu muti they failed to qualify for heaven? Anditika we argued, we wrestled with God eye to eye kusvika taagree kuti aiwa kaMwari I cannot be a bad prophet wekuti I'm there to save people but ndoita sokuti ndakundikana Prophet Madungwe because munhu akaenda kuhell kurati wakundikana you have failed. Anditika so ndakati no Mwari, how can I fail?
So for the sake of my reputation, I cannot fail. Let not these guys know what to change. We wrestled with even the Bible, even Chikutora Saka Jofa, this was saying. Van Varu, Junaiter will change our moon. Can't yes, Junaita. Jesus anoti ndindi makizi life of death wandana anoenda andidika kati what let Jesus Christ was brought andidika then after brought kati what toda kuzati zvinhu zvakamira sei then heaven was explained andidika kanzwa right paradise yacho inonzi hall of holies inonzi holy place andidika ine ma3 segment then the last part iri divided into the part yacho andidika pane the lower part inonzi the graceland andidika the upper one andidika the upper one ndo inopinda vanhu vari nani then the lower one ndo inopinda ivavo sezvakaita mbavha yakanzi najesu ndendineo nhasi kumuchinji paparadise ndendineo paradise pamuchinji kwaye andidika kukanzi nhasi ndendineo that thief yakaenda kulower part of the grace andidika apinda negrace hall of holies kunopinda naprofeti Madungwe vakaita mabasa chaiwo vakafamba zvakanaka pamberi vana po vanoti ndarwa kurwa kwakanaka andidika vana enoki ndo vanopinda kuhall of holies vamwe vane because revelation anoti chatongwa according nemabasa andidika so according nemabasa it means andidika umwe nomwe saka vane malesa basa ndo vanopinda kuchi saka ngati alright saka let us transfer them right now as we are speaking saka ndabva here but this discussion and they will transfer it automatic after that result tanetsana so Jimimbi is now in the heaven but kulower one yegrace andidika not yekuti wakaita mabasa kanaka sezo because vanhu havasangani even Jesu anoti some in the belly andidika of Abraham achireva uchinzi heaven vamwe vanenge vari mubheli vamwe vanenge zvakaita munhu Jesu achipa the parable kuti vamwe vanenge vari kumakumbo vamwe vanenge vari mudumbu vamwe vanenge vari saka ndo zvakaita that structure kune vanenge vari kuhall of holies andidika ndo vanenge vari padhuze naMwari andidika ndo vanenge vari kudhuze naMwari zvakafanana naVP ndiye ari padhuze napresident every gender meeting andidika nadefense secretary zvichinda zvichidzika vana MPO koita member ministers ake kozoita member of parliament kozoita councillor cannot just go direct kuna president ED vati unosvika andidika vano pa MP ndiwo unosvitsawo andidika even that structure iripo Mwari haungopasviki vakanyatsosevha Mwari ndo vanenge vari mudhuze andidika vana Enoch vana prophet Madungwe andidika vana Abraham andidika tise tiri padhuze tise tiri kuholy of holies andidika vachiteerawo vakaita mabasa ari nani ndo vari paholy place then kugraceland kwacho kune paupper one andidika vakapindwa grace but vane mabasa ari nani then vastori no mabasa avakaita ari kufadza Mwari vanopinda kulower part yekugrace ndo zvakaitwa soldier love because ndakati how can I be a failure yekuti ndiri kuindisa vanhu kuhell instead yekuti vanhu vaende kudenga ndidika so they were saved ndinobata prophet tidzore zvishoma mashure mataure mimi mukati makasevha Jimimbi na soldier love why makasevha vari tu chete kudenga tikuzoti kwakaenda vanhu vakawanda vakatsva vakati wandei hatina kuzoziva hedu kuti kutsva uku munhu kana achitsva kuhell anotsva kuti adota here imi makazovasevha sei kuti vabve kudota kuenda toona kuti hell it's a temporal place neparadise hell ine lead to fire to torment so that angogarawo zvakanaka but hakuna vanhu kana vazojudgwa pawhite throne judgment vanoenda inonzi lake of fire read the book of Revelation vanhu panonzi people they shall be thrown into the lake of fire hell haitomborina moto unotyisa but malevels futi anosiyana sezvandataurawo kwandidika vakanyanya kutadza futiwo vane kafaya kari nano kuti vangona kaliti torment andidika zvichiendawo zvakadaro vakatadzawo zvaizokuti vaimbostrivewo but vane zvivi zvishoma andidika ndo vanopiwa kaliti faya kekuti anoita sekuti hana chaari kunzwa but ane chaari kunzwa andidika saka vanhu havaburn into ashes but kulake of fire ndo kuchazo after earth destruction Revelation chapter 21 vanonzi I saw the new earth and the new heaven ichiuya andidika ipapo ndo pachazobviswa vanhu kuhell vanoenda kulake of fire andidika uko ndo kunekwa nemoto chaiwo andidika wekuti unenge uchita kurira mhere saka vakomana vanga vari kupa ava vari kuhell but kozvinova vako vanga vasiri kufire imwe here alright ipapo handikwanisi kuzodeclarify more pose I'm not allowed kuti vava vari which position in hell andidika but ndongokwanisa kutaura kuti they were only saka that one andidika even earth ichato destroyed poya the new earth andidika ichazoreplace this one ikoko andidika saka vanhu ndokwavachazoenda kunew earth and the new heaven andidika ichareplace this earth and heaven ndokwavachaenda lake of fire sanaiza planet ichazvimiriro yega futi zvandidika ndo structure yatinenge tinayo iyoyo saka ndo zvazvakaita then this is not the first time andidika 2017 futi panana Brenda Fashion natongai moyo nani they were also moved after Jesus Christ titled the hell preaching tika escort as the heavenly army andidika kataura ma names 5 anaka Daffy Brenda Fashion vanana andidika ndo vana takataura ivavo futi they were saved andidika so I'm doing my best andidika sometimes do you know why ndichita go for those guys I do not go for lesser things in
Anditika why? Because do you know kuti David ainzi weight ya David yairema according nevanhu vaiuraya strength yake anditika weight, so achinzi onorema vanhu vanga because vakauraya. So toona kuti ini ndikatendeutsa a celebrity nhasi anditika zvana ipapa I wrestled with the God kuti Jimimbe abve aendo anditika iti zvinotendedzwa vanhu vakawandisa tani kunoparidzira mene chimunhu chiri pasi pemuti apa anditika munhu wana asina zvaanozikamwa anditika. So for the kingdom of God to benefit anditika even my politicians vanhu vekuti akanzi atenga zvononzi that greatest sinner Sazake, that's why Jesus Christ akachoose munhu wamufungidzira kuti hadeserve anditika that's why even you see kuti nini I meet even munhu wanofunzira kuti hatoimbi gospel unondona ndinaye anditika ndichitotaura naye anditika shori kana kumusic yake anditika boss I go kunyanya vanhu musika boss ndikuziva kuti ndikanobata munhu akanona ndiri kubaba vanasa but prophet variko unozi but murume aitira zvokudenga rigari bona kuti zvokudenga zvakamira sei ndiri kutsvaka the followership yemunhu iye anditika boss I know kuti that person ane a lot of follow saka evangelism we go kune vanhu vakawandazve anditi ndinganoparidzira munhu wanera apa I go kana lese kana pane vanhu 10 million apa anditika obvious kakuti the word I must spread kwa wakawanda panguva diki anditika ndotondozvipa vanhu vakawanda saka value yako kana ikurumidza kundatiract yawa ndinoenda chimhanya kuti ndite something anditika my lesser one vachaparidzirwa nema lesser one chinda inini I try vanhu vaomba ndizava na president andika kungosvikewo munhu wese zvichirwa nenozvo ne standard randawa nawo ndamunhu mukuru ari vavami komanda aiwa zvimwe zvinhuoka anjangwariko pasi pemuti ndinotiwo zvimwe zvinhu zvinoenderanawo nelevel 7 ami komanda pandinotendeutsa munhu wanu ndezanda tendeutsa vanhu million anditika ipapapa taita resud nyaya Jimimbe is now in heaven anditika toziva kuti tiwozvi aiwa zvika mavolumes edu anotendeka but the Bible says panotendekwa munhu wani kudenga kunofara wati mondikatende bozi pana Jimimbe ovhendozondogona kuwana vanhu 20 vanotendeukawo anditika vandita saka Jimimbe akazorangariro ninoregawo ndinamata anditika chirungano even 50 vanantora munhu kuti nhasi ndikasvika ndikati kune munhu anonzi Zulu anditika ndiani anotendeuka hapana anditika ana munhu wani wandowana anotendeuka anditika panhasi ndikati ndandina baba Harare vanotanga kuti but ngatimbotendeukaiwo anditika nandina japraise ngatimbotendeukaiwo anditika vanhu vatotendeuka saka I go for the bigger numbers anditika because ndiri kuda kuti vanhu vakawanda vatendeuke vazive Mwari and it's easy kuti message yangu igamuchirike because ngandina japraise ndikati munhu achauya undibvunza kuti waya mamuri kwa japraise ndakutotaura kuti vanhu tendeuka ishe izvi anditika pana ndikanoona munhu anonzi Zulu akazikanwa chero hapana kana anotenderedza message yacho kana paWhatsApp saka ndozvinetserei anditika evangelism yangu yaye munhu mukuru I go for the figures Prophet vakatobvisa vamwe kuyewo vakavaendesa kuheaven saka please ka amen endesai mota dzenyu ngatitaurei panyaya automatic heaven entry alright iyanya hombe futi vana vadiki ngavambonorara anditika vana vadiki ngavambonorara right tine automatic advanced entry tine God's bank anditika God's bank ndori kuhendla zvese rinoiswa zvese but zvine macategories anditika zvavanoti kuenda kunyaradzo unonzi kune funeral policy yechi inopinda baba namai kune inopa coffin kune nichi akasiyana mafuneral policies acho even maautomatic akasiyana ndakatanga yekutsanangura ganitsananga kutsanangura God's bank ndokuri kuiswa zvinhu zvese which is our church anditika so yekutanga tine vanhu vanobvisa maofferings nematithe nemathanksgiving anditika vanhu ivavo avapiwa automatic advanced entry vanonopiwa pakunofa paunonosvika paWhite Throne Judgment anditika munhu wese saka tikuti kune vanhu vari kukwanisa kana usina mari bvisa maofferings matithe nechi anditika but apo unobvisa nguva yakati rebei aiwa nguva inoreba ufa kutombobvisa maofferings nechi anditika then paWhite Throne Judgment unonoita remind God kuti God I have paid matithe zangu nezvakati more than 2 years to 3 years uchibhadhara matithe maofferings nechi anditika unoqualify futi for heaven but haubvi wangopiwa sezvinoita kunyaradzwa anditika iwe uchinda kunyaradzwa wangoti ukatanga kubvisa monthly utonzi even hasa watobvisa ubva watonzi takutokuviga vane certain period yavanoita anditika because it's partnering God's work anditika then unopiwa uchisa God's bank then number 2 tine yatinoti advanced automatic entry neimwe inonzi automatic heavenly entry zvinhu 2 zvakasiyana anditika automatic heavenly entry tikuti munhu afa zvakaita Jimimbe anditika haana kuipiwa sezvakaita Oliver Mtukudzi akapiwa automatic advanced entry nemabasa ake kuti he preached peace muZimbabwe anditika saka we see kuti automatic inopiwa munhu afa sezvakaita the thief yakapiwa naJesu anditika akapiwa kunzi ndasindendini anopiwa inonzi automatic advanced entry munhu afa kuti tinoona kuti mabasa ake ari worthy but pane nyaya kuti he can fail
anditika to qualify for heaven tobva tambooster ne automatic heaven entry pana anofanira kupa Christ kana prophet Madungwe kana God anditika so yobva yapiwa you do not work for it anditika but advanced ndedu vapenyu isusu yakaitwa naRabbi Chifeve yekuti akaseva basa raMwari anditika so ndikataura kuti we are approaching second coming of Jesus Christ so tirikuti tiapproacha second coming of Jesus Christ vachaisa mota dzimba nemastand anditika vanopiwa inonzi advanced automatically heavenly entry anditika any motor chiri kuyanza wish chiri kuyanza fit chiri kuyanza kapaso kuyanza land cruiser as long iri motor kuyanza heaven stand iri kupi kana heaven iri farm kana kupi atina basa nazvo as long waita that inonzi advanced chikudiwa kushandira Mwari and takataura kuti pa automatic advanced entry advanced iyoyo unokwanisa kupinda nemhuri yako let's say iwewe une vana 4 anditika ounza mota yako anditika unokwanisa kupinda nemhuri yako tiri dzimwe mota dzekutouya hatizokwanisi kupa mafigures it's privacy kana wakuzouya wakupa mota yako it's privacy between God and the prophet ati display zvinhu zvacho anditika ende zvako naMwari wako anditika because kunonzi kana wapa ne the right hand let not the left side see kuti right ro hapa anditika saka ati display dzacho tine mota dzimwe dzatombouya dzimwe dzichiri kuuya saka tiri kuti vanhu unzai mota dzenyu muinde kudenga anditika and it's inonzi guaranteed kuti unoenda kudenga anditika then tine new one yachiuya manje iri kunzi symbolic heavenly automatic entry anditika yava advanced kudarika dziya futizvo anditika yava imwe ndoya ndichatsanangura nhasi kuti iyi iri kumborevei anditika iyi yakasiyana neadvanced iyi unounza mota unounza stand unounza futi imba but zvakatosiyana automatic unongounza chero mota yawada chero yaunayo anditika woenda kudenga anditika wobva wapiwa automatic paunozofa you're qualified anditika pawaita throne judgment but symbolic heavenly automatic entry iyi haisi yemunhu wese as Jonah the book of Matthew chapter 12 verse 40 inoti vanobvunza sign yavakada ukanzora kuti sign yamuchaona it's of Jonah 3 days and 3 nights achisymbolize chii chinhu chiri in the future kufa kwaJesu so chinonzi symbolic chinoitwa because hachisati chaitika chiri kumirira Jonah akapinda 3 days and 3 nights into the fish anditika muhove achimirira zvichazoitawo Jesu mukati mebwiro in the grave for 3 days and 3 nights anditika saka tiri kuti Jesu akati ndisanogadzirai mamansions anditika saka tiri kuti vanhu vakadaro vari kupiwa futi ukaisa imba yako automatically watu qualify for heaven anditika but iyi hapasi kuunzwa imba nje regai titsanangure hapasi kudiwa stand ye low density ye high density medium and low density kana iri stand but kana uchiunza ku advanced automatic entry anditika yekuti futi uende kudenga chero kaunza stand yeku Ridge kana kumabvuku kana kubudiriro unopiwa automatic yako womirira nguva yafa anditika but symbolic seyakaitwa naJona ye 3 days and 3 nights iri kumirira mamansions akanzi naJesu ndichanogadzira mamansions so pari kudiwa mamansion anditika so hapasi kudiwa imba yekwa high density kuna na high fields kana chii dzimba rekaiti taure sezvakaita muZimbabwe kuna na Hatfield vana Borodale vana Chisipiti vana Glenlond kana iri imba kana iri stand ndokwatiri kuda kunzvimbo kwakadaro not pasi pemuti anditika kuvanhu vakawanda because tiri kumirira makamboonawo mansion ichivakwa kubudiriro here ndai vanhu vambona mansion ichivakwa kuGlenview here wakambona mansion kwakadaro here hakuna saka Jesu kandichanogadzira mansion saka ukaunza imba yako yekuGlenview woti imansion yacho aiwazve wadzikisira standard rezvakanokwana because tiri kusymbolize because kana chinhu chisachatika pane vanofanirwa kusymbolize Jonah akasarudzwa akasymbolize death yaJesus so kune vanhu vachasymbolize mamansions akanovakwa naJesu anditika saka kana iri imba toda imba yakanaka ende kana watipa imba yako tine zvatinoda zvatinouya toinspecta kuti gadzirisa pakupenda imba yako chekutanga unofanira kupenda zvinhu zvako zvese madho inofanira kuva very beautiful because Jesu akagadzira mansion yakanaka ane magold ndakamaona nemamansions ari mhero saka hatidi kana iri old imba unofanira kuipenda even malons ako ucheka zvokuti paunozoipresenta kunzi yapiwa iri kusymbolize the mansion iri kuidenga ndika ainofanira iri very beautiful sezvakaita selike sepamba pajimimba ndo zvataura izvi zvazvinhu haasi kudya mazepe sezvamunofunga nditika saka please
ndinofa kuziva kuti kana saka apa hatisi kuda vanhu vakawanda ndezvo vanhu vashoma only Jesu akaita symbolize by Jonah nditika sikaven chakaona chero munhu 1 handitika saka kana iri stand handitika aiwa anga ichiva big stand ndoti ka stand kakako because mansion haivakwi handitika kana wati oraita hauna imba chiunza inonzi stand handitika mastand yaikaona na Borode wana Hetfield wana Chisipiti wana Mandara wana ndiri kuti rinenge rakakura zimurabaraba because ndo panovakwa mansion tisi ndozvevaka yedu as a church handitika because ground ukakwanisa kupawo ground rakakura futi unopiwa yacho inonzi symbolic automatic heavenly entry handitika then handei pamota handitika mamansions ari kunovakwa handitika then kana yava mota futi we wrestled with God tikati mota hatisi kuramba but please hapasi kudiwa zvanafiti hapasi kudiwa vana wish hapasi kudiwa mota dziri less than 2 liter handitika paridiwa mota inodarika 2 liter and above handitika pamberi apa futi tichabvisa mota dziri less than 2 liter tichatangira pa 3 liter handitika any time from now tichabvisa futi handitika kuti dzava less than 2 liter either less than 3 liter dzichadiwa handitika so padiwa vana Land Cruiser mazijipe handitika Land Cruiser Hilux Fortuner but iko zvino tichingoti even extra because extra inotangira pa 2 liter handitika but wish haisi kupinda because 1.8 Honda Fit 1.5 mamwe 1.3 handitika mafan cargo 0.9 mamwe 1 liter mamwe 1.3 liter handiti hatisi kudiwa zvana Vitz 1.3 1.5 haasi kudiwa handitika kana une Vit unounza kune inonzi advanced automatic heaven entry ngokuti wa qualify for heaven not symbolic panodiwa zimansion kana iri stand ngaichikura kuva munda westand handitika Prophet toti inini ndine tuma Honda Fit angu handikwanisi kuuya nadzo kusymbolic Right, kusymbolic unowa kutotsvaka munhu ane mota inopfuura 2 liter because hatibatanidzi chinofanira chiro chinhu 1 nditika mansion hapana pakuti ngati mansion munhu uya nestand yonzi ku Glenview yadine yerinzi mabatanidza inobuda semansion unotsvaka munhu ano wekutopa womupachi mota dzako 2 wana mota inopfuura 2 liter maextra vanopfuura ma 2 liter vana Harrier dzese chiro vari maold shapes handitika dzinopfuura handitika tine even vana RAV4 handitika dzese ma 2.4 vana Max ma 2.5 handitika maliters zvichienda zvakadaro kusvika kunana tine amwe yatinoti mazi 4 day mazi 6 liter handitika ndo atiri kuda and waidaro please woishongedza zvinoita macolord zvekuti unoisa mataya akanaka marima akanaka woipenda masofa woisa maleather zvese ndozvatino inspector because iyo unoya nayo tikuudza kuti tinoda tigadze pakati even ifange iri good iri mucondition aiwa yekusymbolize haisi yevana haisi yemunhu wese chiro pakaita vanhu 2 chete kusvika ndafa vanhu vakwanisa kusymbolize I don't care because it's a symbolic haitwi nemunhu wese haasi mazepa nditika mota wazotipa tinouza toda tigadzura zvakati zvokutika musa zvinoita macolord zvekuti mota inoita seichataura rimwe rainenge yakaiswa so low profile ties unozoona kuti munosanenge achingocheuka handitika ndo zvatiri kuti izvozvo handitika saka mota unofanira wakaispenda zvakanaka even mota kana yatopendi yati tiuza kuti please mota yako respend it wauya nayo tinozokuudza kuti alright audit unoya nayo tokuudza kuti alright mota yako dagadzirwa zvakati handitika wogadzirisa zvatinenge takuudza isusu kana iri stand tokuudza kuti alright toda matitle deeds but zvinhu zvese please unia nemapepa kana iri mota uya nemapepa emota yako hatitori zvinhu zvisina mapepa because hatidi kuzonzi chechi yava mota kana kuti makazotorera mota yedu ende tinokusainisa pasi toita agreement profit nesu handitika saka ndo yauya iko zvino the new one saka iyi haisi vanhu vese even mumwe munhu akati angu I'm poor pako paripo pane Goris Bank yekuti matithe but tithe inotora nguva chisa matithe ako nemaofferings andika it can be 2 years 3 years then uzonzi wapiwa yacho chi advanced automatic heaven and unozokupiwa futi zvanditika then kana iri mari ukaunza tine ma-certain figures ndinofanira kambotaura ndikati 5,000 3,000 and above handitika unobva wapiwa advanced automatic heaven entry but symbolic praise haisi yemunhu wese symbolic hauisi moimba inenge iri high density kunana Glenview mabvuku nechi tataura kuti muri muHarare tinodivide nepapa Blawe Road neMutare Road apa nechitungwiza Road apa nekunopa todai kubva panapa pachitungwiza Road Whitefield vana U-side todai kunana Borode kusvika kunana Belvedere apa ndikachitenderera aka kacho kanji handitika ndodzimba nemastand kwatete tichida then kubva panana kuwadzana vana Budiriro vana Stone Ridge kusvika kunana chitungwiza kwesoko no tikasvika vana Mutare ndizvozvo nana Morningside kusvika kunana Marondera ndizvozvo nana Blawe London toda futi zve handitika hatitori zvinhu zvepasi pemuti pose ya symbolic mazvinzwira kuti maHonda Fit hatisi kudiwa tudzimba twenyu twekuhighfields mushamkurutu no hanzi aiwa tiri kuda dzimba chaidzo
dzekubhorodhero dzataurwa dzedze ndo dziri kudiwa. Saka kana une Honda Fit amene totengesa utenga dzikudiwa dzine ma 2 liters so that zvinokunakira kumberuko. Saka prophet tada kutaura takupinda kamu Christmas. Pane nguva yatakamboya yeye mukati mimi ma Christmas kudenga hakuna zvinhu zvakadaro. Tida kuziva izvezvi kuti makazombonotaura here naMwari zvakanaka kuti Christmas tiri kutamba here kana kuti. Alright, gore rino iri pa eye to eye. Ndakabvunza futi ndikati Mwari vanhu venyu ndikuvaudza havasi kuda. Vari kuti Christmas ndeyenyu. God said anyone ari kuzviita in my name, my chances of hell they will be very high. That's what the Lord says with the Christmas. Because muri kupraise Babylon, the fool of Babylon. In Revelation I saw the fool of Babylon. America ndobva yanotora ma-evil holiday ekuBabylon ndobva yasanganisa ndobva yati Christ mass kuroti vakasanganisa Christ nemass kudende mass zvivi handiti saka first church which is Roman Catholic yakangonotora futi maholidays yayo ndobva yanotorana naAmerica vanoti Valentine ihure rakafa rekuAmerica takutoti vale futa ibvumidzwa nditi you love your wife, you love your person every day. Noti kumirira musuyo Satan abata vanhu vasadana nongomirira musuyo pamupesi muchingoti hasha iri Bible richiti musavidza zuva makatsamwa nditi saka maholidays the evil se vanhu muchizorara mese muchidhakwa muchidipapo handiti musiri kuseva Jesu Kristu. Mufanira kuchechi hakuna anomwa doro musi wacho mufanira kutobhana nyika dzese kuti hakuna doro, hakuna munhu asiri kuita zvakati handiti hakuna munhu anenge asina hembe achihura musi wacho but hamuzvirambidzi sin rate. Why? But vakangonotora Christ mass handiti the Roman Catholic the first church handiti vachitora maholidays ekuAmerica because chiri kuita nezvekuti United States of America ndo currently iri kumiririra the works of Babylon dzaimirirwa nechi nyaya dzavo dzema-human rights vari kudziabuse. Ma-human rights are right handiti saka vari kutora zvinhu zviri evil machechi achitwa swallowed up handiti chechi yatova nyika handiti because vakungotedzera zvenyika but we are not saying holiday yakaipa handiti even Colossians anoti ngapachiregai munhu anokunetserai mafestival. Chinonzi festival mitambo handiti yaMwari yaitova kuOld Testament vana Passover hazvisisina basa. The reality is Colossians chapter 2 is in Christ handiti saka hazisina basa. The reality is in Jesus Christ but ivo vakabva vadzosera mapassover abvisa bva vachiunza avo ekufara kavana Christmas but isusu tiri kuti holiday hapana chakaipa. Mukangoti holiday sezvakaita muZimbabwe makambonzwa ndichishora Heroes eka inini ndemagamba nditi but dai vakangonoti ndemagamba emweya vana Daniel aiwa ndopandezvendoti hakuna zvinhu zvakadaro haisi holiday magamba ezvemweya nditi but vakangoti ndemagamba edu hatina dambudziko nazvo handiti even tsanangurira vanhu chokwadi handiti kuti Valentine ndekuti todati vanhu muhure hatina basa nazvo handiti vanhu muri kuhura muchiziva kuti tiri kuhura handiti then mukati Christmas matiri kuitira Jesu ndo pane nyaya chete pekuti muri kupinza Jesu handiti hatimanzwa even Mwari vachiti muprofita akazoita sezvaita Balaam kuenda kunotsvaka mari ndisina kumutuma. Mwari vanoti handimo handiti ndiye aita ega handiti saka Mwari chavasirura ndechekuti muite tarnish the name of Jesus Christ because zviri kuitwa musi wa25 zviri kunzi ndezvaJesu. Iwo karara nemukadzi womunhu musi wa25 uchiti ndiri kuzviitira Jesu kurova kuti wati Jesu akaipa handiti saka ndo zvisiri kudiwa chete naMwari but mukati it's a public holiday yekuti tifare. Mwari havana basa nazvo vanongonokujaja palast day handiti judgment but vari kuti chiregai kutadzira muzita remwanakomana wangu. Pasisa ishe muri kunetsana Mwari. Christmas hapana chakaipa. Mukati Christmas wane heroes here nendotozorora ndotoida ndakatomira heroes kuti iholiday ndizorore asodaenda kubasa handiti because haina kumbonzi ndezvaMwari tangonzi tizorore tozorora. Christmas chingoibvisa kuti ndezvaMwari chete ndopamuri kunetsana naMwari vanhu handiti mukati ndezvenyika ayo munobvumidzwa kupinda nemakumbo ese kana nemuviri wese kana nechi even mukaita zvamunoda tinda basa nazvo handiti but tinozongojaja kuti chii chawakaita musi wacho neholiday yacho handiti wakaita chakaipa wojajwa. Saka Christmas haidiwi naMwari because muri kutora zita raMwari muchiridrega muzvivi zvenyu ndonyaya yemuri kunetsanirana chete naMwari handiti bvisai panonzi Christmas apa handiti mungoti mass holiday kurati kufara mass rudhende handiti mobvisa Christ mungoti mass holiday hatina basa nazvo but why vanhu vakada kunochuzwa kuti Christ so that vanhu muri kutadzira Christ ndo zvisiri kudiwa naJesu chete ndonyaya yemuri kunetsana. Saka Christmas maholiday ekuBabylon akatorwa Nimrod Genesis chapter 11 ndiye ane mwana akazvarwa musi wa25 December ainzi Tamuzi handiti then Esther Queen Esther handiti ndiye akazvarwa ndiye ane holiday inonzi Easter handiti muBible mune Passover isina basa. The last lamb Jesus Christ was crucified saka tichatori makwai futi tichicrucify handiti takungotora ropa raJesu hapachadi ropa rimwe because raimirira sezvandataura nyamasibhole ropa rekuOld Testament raimirira raJesu rinozouya. Jesu achienda futi akavapa waini
ichimiririra handitika ichimirira ropa rake. So pane chinotorwa, so tiri kuti vanhu uyai nedzimba dziri kumiririra mamachoni. Jesu akatora chiri panyika akati ndo chinomirira ropa rangu. Why? Saka vanhu vanogona kungotya Christmas iri kumiririra. Aiwa, haisi kumirira, yakanzi nanimirira. Zvinoitwa nemunhu ari mumwezvo. Ndatara ndikati zvakatemwa nevanhu venyika, chechi kanotora zvinhu zvekunyika. Saka sei zvakadaro? Munhu muri kuona, how can a blind man nyika ndoifa kuparidzirwa nesu? Indoita nhasi kuvanhu vekunyika ndoti varume nditendeutsei. Ndiri ndakati munhu Mwari hazvi make sense. That's why even Prophet Madungwe achinzwa anopenga ndoti handitesti nadoctor zvodoctor ndifa kutomutesta ndifa kutesta doctor kuti ari right antori doctor richai kana kuti akatora nepasi pemuti. Madoctors veshe ndifa kutombovatesta kuti vanditesta hazviiti. How can a blind man lead? Munhu anoona handiti munhu anoona Mwari ndiye uda kunzi atesti. Ndifa kutovatesta macho asingiri kutoona Mwari kuti ndoti dzakakwana here upstairs handitika. Saka masymbolic ariko handitika saka ropa raJesu rakamiririra. Wine inomirira handitika even nanhasi ichiri kumiririra. Zvose muchiita holy communion muchishandisa wine not raspberry handitika. Saka even tava nesekondi chinhu chiri kumiririra handitika. Ropa raJesu rimirirwa newine handitika. Mamachonzai ari kumirirwa nemamachonzi amuchapa. Saka why vanhu vachiti Prophet Madungwe zvaita hazvimo Bible zvirimo zvanditika. Jesu wakwenda anoti ichitorai wine ndo ropa rangu, harisi ropa rake riri kumiririra handitika. Even ticharatidza dzimba dzacho mamachonzi ende zvinhu zvakava nemamachonzi yapedza upgrade zvatinoona kuti yamita standard yeheaven handitika. Tizvai even vana Sly tinokuratidzai tane mansion yakurepresenta handitika, tokuratidzai standard kuti vanhu zvatiri kuzviitira kuti vanhu vaone kunaka kwakaita hivi. So zvokuti kana yazouya kati even nesu tine zvatichazoiso as a church kana zvimagold zvi handitika tikakunda nevanhu veworld cup vanoisa 6 kg gold handitika. Tasvika paworld cup papo ndo pana achida unozotisvike papo. Pane vada kubvunza kuti pamakaenda kudenga makazodzwa here kuti mari dzose changa kabuda sei ndeipi nyika ichange ichivina sezvo magetsi ari kuenda kudai vanhu havana pekuonera world cup. Saka mungadai pamwe mune mari sautsi izvezvi saheaven yamikomanda achange akamira sei pekupedzisira isusu zvebhora handiwanikwi. Vanhu beware of the fake accounts. Panenge akatonzi recent Prophet Madungwe vari kutema shamu kudenga vada kurova maigrant handivazivi kuti visi maigrant. Zvebhora vanhu vakutorilisa ini handipindiri zvinhu zviri sile. Zvebhora zvokufara handinei nazvo izvi. Ini ndinopindira pandendanzi naMwari ndipindire zvebhora I never. And then I was not called to prophesy. Then I was called kukudza zvandikudza izvozvo zvechiprofita zvizvi zvangu munoende kune munhu anozviti can I prophesy? Makamuna kuti can I prophesy? Handiti can I prophesy. Ndoprofita ichi ndichiona Mwari wacho. Ndongoudzwa zvine Mwari ndoenda kuudza zvakati Mwari vatiti zvakati zvatopera. I don't say can I prophesy for what? Because munhu aroti can I prophesy munhu asi kutoona Mwari kuti can I prophesy? That says the Lord. Ndongoudzwa naMwari wacho. Saka zvebhora handipindiri zvangu. Saka zvebhora itai mega handimo prophet is out of zvebhora. Saka tikuti vanhu uyai nemamashons enyu kana yabuda mansion tichazokuratidzai toratidza kunaka kwainenge yakaita mochiona kunaka kwakaita heaven because hamukwanisi kuenda kudenga muchinoona mamashons acho kuti zvikumotivetei. Saka hazvisingoita kuti hatitombotina basa nemari dzenyu. Mwari earth and heaven belongs to God. God is not poor. Ndimo daenda kudenga. Sezvo ndakataura kuti patakaunza nyaya idzi takaona kuti alright vanhu vari kuitira Mwari zvakanaka tovapei chii chavanotadza kuenda kudenga. Ndo zvatikupai sezvakaita Elisha paakapiwa something. Ukapa munhu waMwari anofanira kupa chinhu chaunotadza. Ndingakupai munhu akandipa mota ndomupa futi mota hazvibatsiri. Chii chaanotadza ane mari dzake achishandira Mwari kuenda kudenga. Saka ndo zvandikuita ndo basa rangu. I was sent just to send people to heaven. Ndo basa rangu. Ndo basa ravafundisi but ni rangu chari kukusenda direct to make sure kuti wadhila na Prophet Madungwe zvako zvaita watoenda kudenga. Saka unzai mota dzenyu unzai mastand enyu but teerai zvataurwa izvi kuti munozvifambisa sei. Vape nhamba dzekuti vazoise alright vane mota dzavo munouya kuno nemastand. Zvimwe ticharamba chisanangura munouya pachurch line yedu 0776 231156. Regai ndidzokorodze munouya church line yedu 0776231156. So ndatsanangura kuti advanced automatic entry munonza chero mota yaonza kana stand kana imba hatinei nazvo but symbolic iri kudiwa chinhu chinosymbolize chakanaka chinoratidza the beautifulness chine chiri almost equal to zvatinenge tinazvo. Then people beware of mafake accounts. Tine vanhu vakati Prophet Madungwe takavharisa mamwe accounts anga akanzi Prophet Madungwe aishi yangu yaya on Twitter handitika takakwanisa kuivharisa futi zvakare. Saka pane nyuwani imwe yakauya yakanzi T Madungwe yonobuda yakanzi Madungwe Riu ichifotokopa yangu yakanzi Riu Prophet Madungwe eti
eti Madungwe riwa handitika saka vakaita futi izvozvo vari kutora picture yangu yanga ikanzi mai grant vada kurohwa neshama dzatikatenga kudenga aiwa kuna zvinhu zvakadaro mafake accounts so muya pachurch line ipapa zvese zvomwana social media motibvunza kuti ndizvo iri kana kuti hazvisizvo pachurch line yandataura pafacebook moenda talent Madungwe neinstagram yakanzi futi zvetalent Madungwe then church page hainyai kushanda but yakanzi prophet Madungwe church handitika ndo pamunouya ipapo modi mozvinzwisisa but tiri serious nekuendesa kudenga vanhu Jimimbi is now in heaven then Soldier Love is now in heaven so next time tikuziva kuti ndiani watiri kuendesa mari vachita zvakanaka saka tinokubatai chingobva after Christmas prophet is going back to heaven rikaendisenda announce prophet is going back to heaven any day ifa unotambira nchitanga goredzva rangu ndiri in heaven ndichiuya nenew message yenyu direct from God handitika saka prophet is going back to heaven ipapapa saka tichauya tokuudza ipapo kuti zvinenge zvakamira sei handitika nyaya dzemaheaven but I'm going to meet the Lord and I know the first person to meet the Lord Jacob saw God, I wrestled with him. Read Genesis chapter 32 verse 30. I saw God face to face and I was spared. Moses, Deuteronomy chapter 34 verse 10. Panonzi, I knew God face to face na Moses. Then nyaya heavens unovhura Revelation chapter 21. I saw the new earth and heaven. Even Jesus akanogadzira dzimba dzokugara. So tinoti vanhu muone dzimba dzacho tiunze the beautiness. Ndakadziona so ndichatrya nepandichagona napo kuti ti beautify zvifanane so that muone vanhu muitwe motivated so that you save God. May God bless you. So uyai yenyu maka nemota dzenyu nechipa namba yandataura 0762311156 ma text handipinduri please please call handipinduri then munauya achituka tinokublocka because hatina munhu watakatadzira tinoblocka ukatitukawo it's up to us to decide whatever we want to do with you. May God bless you all. Aiwa tinotenda. Well, we have come to the end of our show. This was Practical Christianity Conversation, and you will meet next time. Thanks to our technical team behind the scenes. I'm Lizzie, signing out.